Chiwenga fires salvo iti zvigananda hazvipere mushe. Panguva inoi marumors ari kutendera kwese kwese achiti General vari pama1 attacks panguva inoi akasangana naGeneral panguva inoi anototyisa kuchionekwa kunzi General ndiye munhu 1 asara ari kuonekwa kunzi nema-allies ake akanga ainawo even by the 2017 military coup all of them aiwa panguva ino so that they were fired, vamwe vakanyakariswa. Panguva ino kuchionekwa kunzi General ndoga vasara zvonzi General ndo vari kukonesa kuti zvigananda zviite zvazvinoda. Panguva ino General vobuda kutora mafresh attacks pamusoro pezvigananda. Ndokuva subscribe like on the bell icon. Ndimira panapa news day mobuda nyika muchinzi. Vice President Constantino Chiwenga warned corrupt business people and phantom entrepreneurs for undermining the country's economic integrity, saying their days are numbered. This is the second time that Chiwenga has warned those involved in malpractices as he turned the heat on graft. Chiwenga questioned the source of the riches of entrepreneurs, a derogatory term referring to corrupt ZANU-PF connected business persons who are also known as Zvigananda. We must shun unscrupulous so-called business people operating from briefcase with no traceable capital or legitimate enterprise. Mashoko aitwa na VP Constantino Chiwenga ari kunokonza aiwa General panguva ine havachati zvekutamba. Panguva ine zvinzi according to mashoko akataura achiti the day of reckoning is coming. Mashoko ekuti pana paVP amene zvavakaronga pamusana pezvigananda. Panguva ino pari kuonekwa kunzi vari kuramba now it is now the second time achivaudza kuti vakomana regerai zvamuri kuita izvi, vakomana regerai. Ingotidzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Unokonzi General ndovoga vasara. Is he going to succeed aiwa pamacause ari kuita extopa these corrupt entrepreneurs nemabusinessmen? Pindai comment section medu mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like channel on the bell icon.